nekuzongobata nawo. Then achitondibati baby time yakwana kati chiitaka. Vandatoramba. Mukoma wangu ka irezering. Azvinomira mushi. Because sekuziva komuniti kuti akunombereka ndoda kunyadzira. The man behind the Bhuruu Muvhi. Mhuri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media muineni wenyu Manass mwana wekwaChibanda. Muzuva ranhasi tauya kuno kunzvimbo yeruwa uko takanzwa kunzi kuna producer akagadzira iye Bhuruu Muvhi. Ndomunga ndi producer yokutanga kana ndikakanganise zvangu kugadzira Bhuruu Muvhi munyika yeZimbabwe anditika. Producer varusike endurusike makadini. Ndinosimba makasimbere baba. Aiwa tinofara producer. Anditika. Aiwa mufaro wangu mukuru kusangana nemi muzuva ranhasi takujara kukuonayo pa social media. But aiwa nhasi tiri tese. Aiwa pakanaka. Anditika. Tisingapedze nguva yedu producer. Ma-street e-social media ari kutaura kuti imimi makagadzira Bhuruu Muvhi. Anditika. Zviri kusvika munzeve baba. Tinoda kuti munazotsanangurira ipapo kuti zvakamira sei, tinazotsanangurirai. Right, muchidimbu baba rekedza tingoti isusu ma-viewers kana kuti mafans edu aya muono yavainayo yakatosiyana nedu. Saka sometimes tinongoti maonero avo ndo matorero avanenge vaita zvinhu, but isusu patakagadzira mutambo takagadzira mutambo wedu romantic movie. Rinonzi chii? Rinonzi Under Roof. Rinonzi Under Roof. Saka tarigadzira firimu iri takagadzira rine dzidziso. Dzidziso yedu ndeye mukati mudzimba dzemukati. Anazotaurai muzatye. Hapana underage panapa. Anditika. Firimu redu isusu rinobata nyaya dzemubhedhuru dzinoitika mubhedhuru, ma-behind scenes emubhedhuru ndo atakanyanya kuda kubata. Ndingangoti inini ndakanyanya kuita tsvagurudzo ndikaona kuti pane nyaya dzinokonzeresa nedzimwe nyaya dzinokonzeresa ma-divorces. Vanhu vakawanda vanogona kufungidzira kuti vanhu varovana, vanhu vanoshushana, so nyaya idzi dziri kungobva pakuti apa but vanhu vasingazive kuti panokonzeresa ndepapi. Ndo pandakada kunodzura. Ndepapi pacho panokonzeresa, titsanangurire. Inini maonero angu nemaziro andinoita inini personally. Nyaya zhinji dzinobva mubhedhuru. Isusu varume tine disadvantage. Tikarowa gwati, maneighbors esu anobva atoziva kuti mai varowa. But moms vakakunyima mukati umu, vanhu havazvizive kuti ndaranga ane hasha dzokuti anyimwa. Saka isusu pafirimu redu taida kuedza kuburitsa kuti no, varume sometimes vamwacho hadzara dziriko, especially mukadzi akaenda kubasa, mukadzi akanga ari kunyatsowana, because story yedu ndeye murume anga ari padeni asingaendi kubasa, mukadzi achienda kugraft. So mandakaneta magokora anowanda mudare. Saka takaedza kuti rekedza timboburitsa kuti amana ndo zvinhu zvinoitika mudzimba. Ko ndoda kuziva inini kuti sei community iri kuti iyo rakazosvika paBhuruu Muvhi asi makazoacta here zvimwe zvakadarikidzisa kana kuti nazotsanangura ipapo. Ndo pane nyaya yese, ndo pamongo westory yatafambira muzuva ranhasi. Right, pamongo ipapo rekedza nditi kudaiwo so. Isusu takaona kuti hainzi romantic movie isina romance. Ndopatatopa maclip 1-2 hatimboisechi karomance, vanhu ngavambobatana kuitira kuti zvinakidze maize. Saka vanhu vakanobatana paya vanhu vakadambura kaclip ndopotanga ukatenderedza, because zveshuwa kasuspense karipo kekuti pane zvaka maize. Kasuspense karipo pakadamburwa nevanhu, kana iye akadamburwa chanogona because akaziva pekudambura chaipo. Alright. Ndinonzwisisa kuti pa this movie hamuna kushanda muri one, pane ma-actors nema-actresses anditika varimo muromance dzacho dzidzi. Ngatiti vabereki vema-actors nemabereki vema-actresses vakazvitambirawo sei vachionawo that kaclip kachitenderawo ma-street e-social media? Mukoma wangu ka irezering hazvinomira mushi, because sekuziva komuniti kuti hakunombereka ndoda kunyadziswa. Hakuna plus semasvikiro azvinezvi zvakaita kwavari hapana anenge avajekesera kuti hatina kuzosvika pamuri kufungidzira, but zvakasvika zvichinzi vanhu vakasvika pamuri kutoona ipapapo wakatopfuurira. Ndatozongodamburawo kuitira kuti musazoone kuti vanhu vakasvika, asi hazvinomira mushi, especially kuvasikana.
ya kuri kupisa. Alright, nema critics amaka receive yayo. This production ichabuda here kana kuti aichabuda. Toda kuziva. Production iri kubuda. Iri kubuda zvarini? Musi Monday inenge yapa mepo. Monday. Yeah. Inobuda pa ma social media handles apa acho because this is the time yokuti muudze vadiwa vatari. Musi Monday ichange ichiwanika pa any social media platform yeFab Films. YouTube, Facebook, even yana pa Telegram inenge iripo. Kana mukacheka pa WhatsApp yedu, pa WhatsApp channel yedu. Which Monday garo vatari vada kuziva naso? Right, Monday yoiye kuti nofunga tasarwa nezuva rimwe chete. Monday yatikupinda noti musi wani zvangu chete ndinganyepa ndatikanganwe. But yoiye yatikupinda. Okay, kusukira mangwana, that is nasi ndi 10 and 11. Nasi 11. Yasaka musi wa 13. Musi wa 13. Musi wa 13 na 9:30 AM. Ringe richibuda. 9:30 alright. Saka kuridziro yamungade kupa imimi vari muindustry kana kuti vachangotanga pa kupinda muindustry inyi ndeipi? Inini kurudziro yandoda kupa kune vari kutanga kana even vachirimo. Chese chawafunga kuti ndoda kuita, ita nemoyo wese. Chokwadi ukateerera zvotaurwa nevanhu unogara wakadzoka kumashure. Handidi kunyeperai. Munhu ane vision ndiwe. Saka gara wabudisa vision yako. Zvekuti vanhu vanozoti chii kana kuti vanhu vakati chii second chapter. Chinangwa ngachiende mberi. Ndo chokwadi chandinoda kungoudza varimo muindustry nevada kupinda. Alright. Aiwa tinotenda mukoma Rusike. Tofunga tichaita kuti titaure nevangu ma-actors nama-actresses wamakaita nawo this production. Tenzwe kuti vanoti kudii handitika. Tinotenda. Ndokuti pamwe zvijeki. Sekuvimbisa kwatakuitai mhuri yeZimbabwe kuti tichada kuti tione ma-actors nama-actresses ese tichivabvunza nezveBhuruu Muvhi riri kutaurwa nevanhu muma-street esocial media handitika. Panapa tava taito rombo rakanaka nekusangana na-actor ananzi hanzi the man behind the Bhuruu Muvhi. Saka mukoma zvirise ndiripo mukoma handitika. Chekutanga toda kuzivawo kuti maererano neBhuruu Muvhi ramunzi ramakaburitsa iri, community nemaparents enyu vakazvitambira sei? Alright. Enge siri Bhuruu Muvhi sasa. Enge richi white, red. Aranga riri romantic movie. Romantic, But pa romantic movie papo takazama kuda kuita reality. But hatina kuzonyatsa kupinda mu reality zvedu. Ndo zvakaiti. Ndora icho kani. Ndo zvakaiti. Hatina kuzonya takango ito masinzi 1 2 ari deep. But hatina kuzonyanya dozopfurira. Because takazosira vanhu pa suspense. Deep yacho amakapinda yacho ndio iri kupa kuti community nemaparents vaitese vanyunyute handizika. Takasiro vanhu pfungwa dzekuti ivo pachezvavo vanozopedzisawo nebrains avo. Alright, tiri pa iri kunzi nevanhu Bhuruu Muvhi yacho, chinangwa chenyu chenge chii chekuita sei? Isusu chinangwa chatiri pa movie redu isusu tatoda kudzidzisa vanhu zviri kuitika mudzimba umu. Zvimwe zvacho zvinozokuita kuti dzimba dzitese dziparara. So takatraya kuda kunyatsoburitsa pamongo kuti zvimwe zvinhu zvipi zviri kuitika mudzimba umu zvakawanda. Saka movie racho tonzi Under Roof. Mudhara ndakaona kuti mudhara munenge menge muri pamiedzo kana kuti ndikati pati ameno ndikapati pachi. Mudhara ndakanasotarisa inini movie ndakariona. Ameno amuna kuzosvika here panguva yekuti makasvika pakunatsonzwa kuda because akatarisa munhu amaactor naactress yega. Amuna kuzosvika here pamalevel semunhu wemurume taura icho wadi mudhara. Mudhara. Chinoitika ndechekuti kana pane varume vese vari kuona this interview. Varume vese vanozviziva zvinoitika. Hatichazotauri zvedu but murume wese anozviziva. Saka kurudziro yamungade kupa imimi kune vachangotanga kana kuti varada kutopinda kana kuti vagara varimo varada kutopinda muindustry ndeye kuti kudii? Varada especially varada kupindawo kana varada kuita maromantic movies yaya ndeye kuti kudii?
Enikurudzira nongopa kuna vanhu vese vada kutanga oro vada kupinda muindustry. Ndiye kuti kana iwe wafunga kuti chinhu aita chine mazvo. Iwe kana wadzina director ita chakati. Ita chakati. Iwe kana director akakusiro pamwe pacho semunhu amuna pfungwa dzakafanana. Iwe unozoedherawo 1 2 3 pasiri wona director ipapo. Unozongowedzererawo ungoshinga. Industry yedu inde ungoshinga uramba wakangoshinga zvinoita one day. Alright, saka maromantic inda kutobati maromantic Bhuruu Muvhi. Mucharamba muchienderera mberi here sezvo receiver ma critics akawanda mu community. Inini chokwadi handisikusiya. Because ndine mamwe anenge about 15 ma movies. Ari kuda kuuya. Ada kuuya. Inge esa anenge ari maromantic. Mago deeper chai. Tichazama kuda kuburitsa because vanhu vazhinji vatira Nigerian movies. Vanenge vada kuona type ma romance. Saka muZimbabwe takaona kuti hamuna zvinhu zvakadaro. Saka mbozama kuradzawo vanhu muZimbabwe tinotozviitawo muZimbabwe. Handizika. Aiwa tinotenda mukoma wangu nenguva yenyama atipa. Ndofunga pa next thing chanono actress wamaka actor naye tinzwe kuti anoti kudi handitika. Sekuvimbisa kwandambokuitai kuti aiwa tichaita kuti tionewo actress uyo ari kunzi aka-actor Bhuruu Muvhi riri kutenderera riri kunetsa ma-street e-social media. So actress ndo ari panapo. Actress makadi? Super makadiyo. Aiwa tinofara zvedu. Vatari vangada kuziva kuti muri actress ani? Ini ndonzi actress Natasha. Actress Natasha. Alright, tisati tapinde hedu munhau yeBhuruu Muvhi actress. Tudoka ka background history yenyu kuti munombonzi ani star chairo uye zveku actor makazvitanga rini? Alright, ini ndonzi Charlotte Piri. And zveku actor ndakatanga last year. Last year 2022. 2022. Mune ma production api aka maka feature? Ndakafeature pane rimwe rinonzi Daka. Ndakafeature. Rakaitwa nani? Rakaitwa na Chief Rusike. Chief Rusike. Yes. Okay. Alright. Then this production with Bhuruu Muvhi ndio namba ngani kufeature? Number 2. Number 2. Yes. Alright. In pani paroti ndazonzwisisa. Ma street e social media ari kuti imimi maka actor Bhuruu Muvhi. What's your take on that? Zvakaitika movie rarisi Blue movie. Ichi white, red. Pink movie, romantic movie. Romantic movie. Saka vanhu vasikupanzwisisa ipapo vari kuti Blue movie but harisi Blue movie, it's a romantic movie. Chii chakanatsoitika nazotsanangura itinzwe kuti vanhu vanazoziva kuti chii chakanatsoitika sekwana kuzosvika pakuti Bhuruu because chandinoziva inini ka panopfungaira pese patori nemoto. Zvakaitika movie iri harisati ratobuda but pane hamhino zvakaitikawo movie varangoendawo kuvanhu. Rakalika. Saka ndiproducer akalikisa. Aiwa. Ndiani mumwe kuti aiwa ani producer ndiani mukazisa ndiye producer akalikisa musade kuramba zvinhu. Saka vanhu vakaona pana akatoona movie handiti but akatrima movie pane romance pacho pakanyanya romance pacho ipapo. Abva apatrima handiti atrima ipapo ndopaakutongoratidzawo vanhu zvakutenge inini ndakatoita se ndakangoita zveromantic izvozvozvo zveromance izvozvozvo of which movie redu ritori nekakudzidzisa karinako handiti zviri kutoitika mudzimba zvekuti vanhu mukadzi kana achishandawo handiti achienda kubasa murume asingaendo basa anenge akuona murume ngesiri chinhu. Saka taida kutira kubuditsa zviri mukati medzimba kuti inini wacho murume hatina zvatakatoita makaita sei taurai chokwadi isusu takaita romance handiti but vamwe vanhu vakutofunga kuti taikisana yange sitori kisi because taida kukisana taibudita kisi yedu takatasana nekamera taikisana takadai so munhu anga akaisa muromo padama pasaida andeitwa go deeper. Ndizvo zvegawo handiti nekuzongobatanawo then achitondibata baby time yakwana katichiitaka vandatoramba handiti but movie riri kutendera chinzi zvikuita sekunge takatozoita something but ukatoona full movie rese unotozoona kuti hapana unotorwadziwa kuti mukadzi uyu ari kuita sei. Alright, vabereki venyu imimi vakazvitambira sei uye zvakare nekapisi kakalika ikakako ruwa community yacho ndivakanyanya kuona kamovie yakazvitambira sei? Inini vabereki vangu vanombozvitambira
Vari kuti kudie manje? Kumba kwaitopisa. Ini pane munhu iye handisi kumuziva hangu. Akatoenda kuna mama wangu akatonovaratidza kapisi kako. Akati mwana wenyu une zvaari kuita. Video rake riri paFacebook. Rakatolika paFacebook. Anditi mama wangu anotozoti ndiri actress. Vanotondisapota kuti ndinoacta. Anditi but zvavakaratidzwa kuti ndichiva explain kuti hazviziri izvo zviri part of movie. Vakaramba kunditeerera. Vakangoti chi? Ndizvozvo. Vakati ndikuita Bhuruu Muvhi. Of which handina hangu marambiro andokwanisa kuzviita because vakatoona. Ngapati kauchete. But ndakavaudza ndikati munhu iye akadi kukuradza here kana zviro zvandaita akadi kuradza kusvika kumberi. Anditi vabva vangosiyana nazvo. Takatomboita 2 days singatotaudzane namama wangu. Pezuro zvatozongopera vanenge vakatozotaurawo ameno pamwe pane munhu wakataura naye akatoti teerere zvekutaura chi mwana wenyu. Then community vakunyanya kutaura zvakashata vanhu vasingatondifariri. Obviously zvagara zviri kwezvo. Ende munhu akutonyanya kutotaura zvakashata izvozvo zvomunhu wekutoziva ndaitombowirana naye. Handiti vese nemukadzi wacho ndaitombowirana navo vanhu ivavo. Hamusataura henyu mazita. Mazita handizotaure zvangu because but iwo watoziva kuti ndiwo muri kutaura. Vakutozviziva ende video atori naro ende akutoratidza vanhu nanhasi atori naro mufoni make akutoratidza vanhu. But handina hangu basa nazvo. Saka movie richatongobuda. Rubuda rini? Rubuda next week. Rinenge ratopo paYouTube. No, yakanzi platform ya show that my viewers vanono subscribe ipapo. Yakanzi Fab Films HD. Okay. Fab. Alright. Saka mucharamba muchiacta here maromantic movies kana kuti nekuda kwema critics ama receiver akawanda zvatogumira ipapo. Inini first day randakazvinzwa kuti zvalika. Ndakatombofunga ukuita. Ndakati ndichada. But ndichiri kutoda. Deep. This time manje I think producer kunokuzoita rakadarika paromantic chaipo. Tinenge tichiona but aiwa ndichiri kutoda zvangu. Alright, kuridziro yamungade kupa kumhuri yeZimbabwe yakadai kutarisa panguva inoyi varikuda kupindawo muindustry yamuri ndeyekuti kudini? Inini ndekurudziro yandingati ndinayo kumhuri yeZimbabwe. Kana wafunga kuita chinhu handiti usatarise kuti vanhu vachati chi handiti iwo ita zviri kutoita panguva iyoyo ndiwo uri kuziva purpose yako handiti ita zvinokuitira. Usatarisa kuti nhinga chazoti chi because life matikurarama tine vavengi tine vanotida. Movie rangu iro riri pane vakutoti ari kugona uchaita mari uchaita mbiri handiti koita vari kutaura kuti zvakadhakwa zvaari kuita. Saka inini ndinongotika zvawanzwa mwoyo wako uchiti ita iwewe aiwa ita. Usatarise usadzoserwa kumashure nevanhu. Handitika. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe musakangamwe kunosubscribe nekulike handitika pachannel yataurwa yekuti munoonawo full movie handitika anokuoneka ine mfaro ndi Manass mwana kwa Chibanda pari zvinondochisarai zvakanaka.